yanyira kuti still shooting yakuita pamusoro vana veZimbabwe vari muZimbabwe mativi mana enyika nevari pasi rese manyika dzakasiyana siyana. Ndini Godfrey Karembera MadziBaba Veshanduko. Zviri kutaurwa pasocial media izvo dzinenzi nhema. Zvakaitika ndezvekuti murume uyu ari kubuda achitaura nyaya yakadai so yakashata kudai. Inini chokwadi pamba pangu akasvika patangasirwana. Panext paitori nenhamo. So vazhinji vaisenza matoilets angu, mvura yangu, vamwe vakatorara kumba kwangu. So handina kuziva kuti munhu andotosheona maideas munhu weZANU-PF. Because ndaitotaurawo vachiona huku dzangu dziri paruvanze negarden andiri kugadzira pamba vakatoona kuti zvinhu zvakatorongeka kuti toita maprojects. So ndaitovaudzawo maprojects andiri kuita kuti ndine problem ichi yebhatiri. Bhatiri chindora ndine problem naro. Ndichitoshayawo maideas because vazhinji vaitorwa maselfi neni. Iye wacho yari kutaura nyaya yakashata yekundida kundishatisa zita pasocial media. Akatoti ndiri kuda 3 mafotos naMadziBaba ekondaizire kuti muzano. So handiife ndakaita zveZANU-PF inini. Ticharamba takadzvanya kusvika zvanaka. Vanhu vada kuzama kukonzeresa kuda kundishatisa zita kuti vanhu tisina kurongeka. Ticharamba takamira naPresident Advocate kusvika zvanaka. ZANU-PF must go. Thank you very much, my champions. Thank you. Tadzanya paredwood.